Ministry of Heaven Voice. Masikati hama toda kumkwadzisai wana sekuru wanambia madzibaba madzimai wanakomana nevasikana izwai kukwadziswa manhero ano tiri muzita raJesu Kristu. Ndifunge kuti munogara mechiteerera mashoko eini ministry. Nhasi tine musoro wenyaya mwanakomana vakarashika. Pashoko iri tinogara takatarisa paadministration nekurashika kwemwanakomana uyu. Atisati taenda mberi, tinokumbira vaerengi veshoko vaterengere bhuku raRuka 15 mukati mazvo 11 kusvika pa 20 11. Jesu akaendera mberi akati, pakange pano mumwe murume akange aina vanakomana vake vaviri. 12. Muduku wacho akati kuna baba wake, baba, ndipei mugove nhaka yangu. Saka baba wakakamura pfuma yavo wakagowanisa pakati pavo. 13. Mazuva mashoma asati apera, mwanakomana muduku akaunganidza zvose zvaakanga ainazvo. Akasimuka akaenda kunyika iri kure, akandoparadza pfuma yake ikoko namararamiro akaipa. 14. Shure kwokunge apedza zvose, pakava nenzara huru munyika yose iyoyo, uye akatanga kushayiwa. 15. Saka akaenda akandozvitsvagira basa kuno mumwe mugari wemunyika imomo, uye akamutumira kuminda yake kuti andofudza nguruve. 16. Akada kugutsa dumbu rake namateko aidyiwa nenguruve, asi hapana munhu akamupa kana chinhu. 17. Akati apengenuka mupfungwa dzake, akati, varanda vababa vangu vazhinji seiko uye vane zvokudya zvavanongosiya, uye zvino ini pano ndoziya zvokusvika pakufa. 18. Ndichasimuka ndiende kuna baba vangu, ndinoti kwavari, baba, ndakatadzira denga napamberi penyuwo. 19. Handichafaniri kunzi mwanakomana wenyu, ndiitei henyu somumwe wavaranda wenyu. 20. Saka akasimuka akaenda kuna baba vake. Asi akati achiri kure, baba vake wakamuona uye wakamunzwira tsitsi. Wakamhanyira kumwanakomana wavo, wakamumbundikira uye wakamutsvoda. 21. Mwanakomana akati kuna baba vake, baba, ndakatadzira denga nepamberi penyu, handichafaniri kunzi mwanakomana wenyu. 22. Asi baba vakati kuvaranda vavo, kurumidzai, uyai nenguo dzakaisvonaka mumupfekedze, muise mhete pamunwe wake neshangu mutsoka dzake. 23. Muuye nemhuru yakakodzwa muibaye. Ngatidyei tipembere. 24. Nokuti mwanakomana wangu uya akanga afa, zvino araramazve. Akanga arasika, zvino awanikwa. Saka vakatanga kupembera. Iri ndiro shoko raMwari. Haleluya. Tine shoko ratanzwa. Ama
patsika revaJudha zvinoti madzibaba anogadzira pfuma kuvana. Shoko ratanzwa rinoti kanga kune mumwe murume vanga novana vaviri, kune mukuru kune mudiki. Mudiki akakumbira pfuma kuna baba kuti ambozvonerewo pachake, nyangwe kuti aikanganisa kupindira mberi kwomukoma, aikanganisa patsika dzevaJudha kukumbira pfuma baba asati afa. Asi pano imwe nyaya ipapo pandinotaura administration. Isu kazhinji kwacho tinogwanisa pfuma kuvana kana baba afa. Asi pane imwe nyaya, kuti mwana anozotadza kuti achaita administration ipi pachinhu chaasingambozivi kuti chinoitwa sei. Apo totarisa kuti mwana uyu pane imwe uchenjeri wanga uripo kuti ambozive kuita administration baba aripo. Shoko raMwari rinoti kuti baba akagwanisa pavana aviri ava. Umwe ndokurashika nepfuma iya. Sezvatinoziva kuti munhu ane mari anoita zvese kana asine musoro. Ikazhinji kwacho kana pfuma yatisina kushandira, atine musoro naso, atizivi kuti iri kubuda ichadzokera sei. Apo unofunga kwenda kuAmerica, unofunga kwenda kuBawa, kwenda kakuti, ngekuti zvakauya nyore, wechirangarira zvinondoramba zvichindouya, asi zvakauya kamwe. Uku ndiko kurashika kwemwana komana uyu paadministration. Asi pane mukoma shoko raMwari pairinotaura apa, sezvamunonzwa pa20 mwana komana wedangwe paanotaura kubaba kuti ndakatora makore akawanda ndichishanda nemi. Zvinotaurwa kuti mwana uyu papfuma yaakapiwa yakaramba riripo, ngekuti aishanda nababa akaiwana pfuma yacho. Ngekuti ndifunge kuti baba muripo, mwana echiita basa munogona kumuudza kuti apo pauri kuenda unodonha, apa unosimuka. Chita chakati nechakati kuti zvirambe zviripo. Kwete wazofa iwe hapana wokubvunzisa kuti ndichaita sei. Sezvamaona nemwana komana wakarashika uko, paakatora pfuma kuenda kunze kwenyika, haana kuona munhu achamudzidzisa kuti ndichaita administration yakadini. Saka administration yake yaenderana nezvinhu zvakaipa. Shoko rechiti yakaparara nezvinhu zvakaipa, ngekuti panga pasini munhu. Tifunge isu abereki, kana tazofa pfuma yogwaniswa muukama, apo inotinesei kuti pfuma iyi iende mberi. Saka mechiona kuti pfuma yanhingi yakazoparara, tichirangarira kuti zvanga zviri zvomutombo. No, musoro vevanhu. Ngekuti toda kutora pfuma yababa kuti tiende nayo mberi, hatisina kudzidziswa kuti tichaita administration yakadini. Saka ndechiti pane uchenjeri paumfana kuti baba tipei pfuma musiri mupenyu kuti tiite administration. Imi muripo tinondobvunzisawo kuti tichaita sei kuti tiende mberi. Administration yepfuma yenhaka. Zvakanaka sei kudzidzisa vana, kudzidzisa vana administration yechinhu chauri kugadzirira kuti ave nacho.
izvi zvinoita kuti kana taenda mwana vakuziva kuedza nechiedzo chatasiya, kwete kusiya howe. Tazosiya howe anodya inopera. Iyo haisipa administration yakanaka, ngekuti achiri mupenyu kana tamupuwa pfuma, tine chinhu zviri zvatiri kumupa. Kune administration yatinayo musoro yatinogara ichimudza, kana iye apererwa anogona kuuya kwatiri techimudza chii chinofanirwa kuitwa kuti zviende mberi. Saka makaona mwanakomana uyu mukuru akaramba anazvo zvakagwaniswa. Mudiki zvechinzwi yakapera hazvina kumbotaura kuti akambotenga business akadona. Akatanga kuita administration yake yeupureshi nezvimwe zvinotaurwa kuti akapedza izvozvo nezvinhu zvakaipa. Ama munhu ane mari anofunga kutamba neyo ane mari, asi ushamwari wemari kana wazodonha hapana achakuona. Tora uchenjeri, isa Mwari pamberi pako. Haleluya. Ndakutaurira administration ipapo panzwire. Amen. Tambonzwa nyaya ya administration yakakumbirwa kumwana uyu kuna baba wake. Zvino shoko iri pane chimwe chatadzidza isu panyaya yokurashika. Tifunge isu patadzidza apa nyaya yokurashika, taona kuti Mwari anoregerera. Iye Mwari anoregerera. Hazvifanirwi kuti upererwe kuti kutadza kwandaita Baba aachandiregereri. Baba watinotaura ndi Mwari. Mwari watiri kutaura pano irudo. Pane rudo, pane mwoyo wekuregerera. Saka chinzwai kutadza kakaita mwana uyu nekuregererwa kwake. Kuti tizwe kuregererwa kwake pane chinhu chakatadzwa. Mwanakomana uyu mudiki akakumbira pfuma kuna baba. Mukoma aripo. Tifunge isu kana tiri makampani tiri paomba, isu kana tiri mutereri tiri mudiki, pane nyaya yokuti hatifaniri kuipindira mukuru wedu asati apindira. Tinotanga kunzwa iye ataure. Kana tichida kuti iye ataure tinopa opinion. Nai taifunga zvakati. Hanizvopi zvinorehwa kumwana uyu. Mwana uyu akakumbira, akadzisa pambuto yeukoma. Apo changa chiri first chitadzo kune ukama wose. Shoko raMwari rinoti kupfura mazuva mashoma iye akaronga rwendo kubuda pane ukama wose kuenda kuumwe nyika. Kana tifunge kuti pamba panga pane motikari michini dzinogayisa ufu nezvimwe, kaundotora zvinhu zvose ziya kuenda kundodya nevamwe kunze kweukama wako,
pachijudha zvichitaurawa kuti iye akabuda akaenda kunyika yekure, zviri kutaura kuti netsika chaiwo watosiyana nayo, kundorarama tsika dzimwe. Kana kune vafana vanorara mubhava, vanorara mapurezha yarimomo nepfuma iyi yakaropafadzwa naMwari. Shoko raMwari rinoti paakasvika akaparadza pfuma yose nezvinhu zvakaipa. Brada, sezvaunoziva kuti pfuma inosina kushandira, ngondoshandisa usingarangariri zvakabva nepi. Mwanakomana uyu akasvika panguva yekushayiwa ngekuti zvose zvakapera. Paakasvika nguva yekushayiwa, mwanakomana uyu ndokufunga, zano nderipi? Ngekuti hachina mari. Kuti ndiwane mari ndichaona sei? Kuba handitopi zvandakadzidza. Regai ndimboite imwe system, kumbire basa. Shoko raMwari rinoti wakakumbira basa kumwe mugari wenyika yanga hari. Apo wotanga kushandiswa nemadhimoni. Tarisai murume wakamupa basa, haana kutendera kuti agare naye panga hari, ndokumutora aise kuminda kuti ararame nenguruwe. Zvinhu zvakasvipiswa muna Mwari, zvinhu chinyama chakatukwa, ndiko kaanoiswa mufano yekuti ipapo wakutotadzira Mwari, ngekuti ari kuenda kune zvinyama zvakasvipiswa naMwari. Iye akutoofenda tsika yevaJudha. Shoko raMwari rinoti iye airarama nenguruve kusvikira pakudya zvaidyiwa nenguruve. Tarisa, dambudziko iri rakanyanyisa zvikuru. Mwanakomana zotanga kumurwadza, echifunga kuti asipi mwana wekutambudzika kudaro nebaba akapfuma, asipi mwana wekutambudzika kudaro nepfuma yaakapiwa nababa, ari iye nemukoma hake. Mwanakomana ndokufunga shure, ndokufunga zvekudzokera, ndokutanga kufunga kumusha kababa kuti ndichatiko, ndichatiko kuti bhizinesi randamboita yakadonha here, ndichatiko kuti mari ndakapedza mbava here. Mwanakomana ozvininipisa pamberi paMwari. Zviri nane kutaura baba ndiregerere. Shoko raMwari pa10:7 rinoti iye
funga zokwenda kuna baba, zvechiti acharewa kuna baba, handichafanirwi kuzwi mwana wenyu. Atanga kuzviramba. Ndiitei sevaranda venyu. Zviri kureva kuti aifunga kuti ndikasvika ikoko ndoshandira baba, ngekuti pane baba ndova semushando hazvina maturo. Iwo ndokusumuka, ndokufamba rwendo rwokudzokera kuna baba. Bhuku rinoti mwanakomana uyu achisvika kuna baba, baba akatanga kumuona. Iye ari kumhiri uko, iye ari munzira, ari kuuya. Baba ndokutanga kuona kumukomana, ndokumuziva mukomana. Nyangwe wanga achinja, ngekuti munoziva tifunge isu munhu wairarama nenguruwe. Nguruwe yakasvipa, kusvipa zvainodya. Haitombozviti. Haleluya. Baba ndokuziva mwana. Shoko raMwari rinoti baba akatanga kumhanya kuna mwana. Haleluya. Baba ndokumhugira kuna mwana, ndokumutsoda. Mwana ndokunzwa kuti baba anondida, baba ane rudo. Iye ndokutanga kupupurira kuna baba, ngekuti aiziva kuti pane zvakawanda zvakatadzira baba. Zvose izvi zvatatsanangura ndokuti ndakatadzira denga napamberi penyu. Sezvatanzwa, iye akatangira mukoma kuumbira pfuma kuti atore pfuma aende kuparadza izvo zvinoofenda kune vanhu, akaishandira. Iye akatadzira denga kundokumbira basa kune vaFarisi zvisingatenderwi kwaJudha, ndokuenda kushandira kudanga renguruwe, echiwata imomo, echidya imomo. Chinhu chakasvipiswa naMwari, apo akufenda Mwari. Saka echiti ichokwadi, ndakatadzira denga napamberi penyu. Kuregererwa kauya kuna baba ndokuregerera mwana. Saka baba akamhukira kuna mwana ndokumutsoda. Icho chiratidzo chikuru chekuregererwa kune baba avo. Baba ndokuudza kuvashandi, unzai nguo dzaisvonaka kuti amupfekedze, nguo dzevaJudha, kuti mwana apfeka anotoonekwa kuti ndi mwana wekanhiwa. Semunesuwo mudzimba umu, vanhu ane mari anotooneka kuti mwana uyu ngokanhiwa, ngekuti zvinoenderana nepfuma yanayo. Baba ndokukumbira mhete kuti aise kumwana. Izvo zvairatidza kuti chitendero chiya chakudzokera mumwana, chokuti ndi mwana wepamusha,
anofanirwa kudzoserwa kuzwanana kuripo muukama. Baba, ndokuudza kuashandi chiuraya chinyama icho kuti tipembere uwo mufaro mumba mababa mune mufaro. Mwana, ndokunzwa kuti ndawe kuregererwa pamberi pababa, ndawe kuregererwa pana Mwari, ngekuti vazhinji vapo pakutamba nekutambira. Varanda vakaita izvozvo, yotanga gitigiti tishi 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 tishi, vanoridza zvingoma dingidingidingiding, vakutotanga kuridza zvepatsika dzavo, zvinoratidza kuti pano pane mufaro. Mwanakomana vedangwe vanga asipo panguva yakatanga izvozvo. Vakazodzoka vakanzwa nekumhiri pane nyaya kunyumba uko kune chiri kuitika, ngekuti vanga singazivi kuti zvinyi zviri kurongwa, ngekuti paabuda hazvina kurongwa. Iye echikwedera pedyo vakadainza umwe wevaranda kuti ambonatse kutsanangurwa chii chaitika ipapo. Munoziva pane zvimwe zvinoitika mukama, kune vamwe havafari kubatana kevanhu. Iye ndokutanga kutsanangura kuti hama yako iya yadzoka, yakatiza nepfuma, yadzoka. Ndokutanga kupisa kuti mukoma agumbuke nazvo. Mukoma ndokutanga kugumbuka. Shoko ndizvo zvainoreva. Ini ndakapiwa pfuma, ndikashanda zvakanaka nababa. Umwe wangu akapiwa pfuma, akaenda nayo kundodya nevamwe vaFarisi. Asi azodzoka, ari kutambirwa, ari kuizirwa zvinhu zvekuti ini mukoma vacho andisati ndaitirwa. Apo pakange pasina kunasa kuziva kenyasha, nyasha dzaMwari. Ambonzwa kuti pane rudo, pane kuregerera. iMwari irudo, Baba ane rudo. Baba ndokutanga tsanangura, sezvaakatsanangura nevaranda, kuti mwana anga akarashika awanikwa, wanga afa asi achakararama. Ndiyo mufaro uri pano, kwete kuti tiri kufara ngekuti akarasha pfuma. Ngekuti upenyu unokosha kupfuura pfuma. Upenyu unokosha, saka mufaro ngauve ngeundai upenyu, kwete pfuma. Asi pamusana pepfuma yedu tiri kupembera, tiri kubayira zvinhu kuti zviratidze kuti takafara neupenyu watiri kuona pamwanakomana uyu mudiki. Iye paakasvika akagara kumhiri, baba akamuona. Baba ndokukwedera kumwanakomana vedangwe kuti amuudzewo chii chiri kuitika. Anofanira kufara ngekuti iye ari baba vepamusha sei mukoma. Yes, aifanirwa kuudzwa izviko. So anga asipo, zvanga sikaiti kuti timbomirire, asi zvaiti kuti
zviitwe azosvikire zvidini zvagadzirirwa kare, zviratidzwe kuti mufaro uripo. Kwete mwana adzoka tombotora time takandosuwa tiri naye tichigarira mukoma, azviiti. Saka baba ndokuenda kumuudzawo mukoma timaita zvakanaka, nekuzvinipisa kebaba ava ndokukwedera kumwana. Tifunge baba ano rudo nevana. Tekutanga utsanangura kuno mukoma zvatarewa kuti mwana wanga akarashika wawanikwa, wanga akafa asi achakararama. Mwanakomana uyu ndokutanga kupupurira kuna baba. Baba, zvamuri kuita hamuna kumbondiitirawo, kundipawo kana mbudzi imwe kuti ndifare newashamwari. Uko kanga kushora kemwana wedangwe, ngekuti shoko raMwari pavhesi 12 vhesi 12 rinoti baba akagwanisa pfuma. Ndifunge ini mukoma akapiwa zvakawanda semukoma. Izvi zvinoitika kwatirisu machechi. Kune vanhu akamirira kushora pane zvinhu zvakanaka zviri kuitika. Izvi zviri pakati pevanhu. Izvi takazvimirira zvakagara zviripo muvanhu. Asi zvinhu zvakanaka. Vamwe vanoti asipi think good. Nawe boas coisas. Kana uriwe unozviita zvokundoshora zvinhu zvakanaka zvinoitwa nevanhu, ndifunge kuti waifanira kuregerera kuti ikasvika nguva yako nyasha dziwanzike dzokuregerera zvinhu zvako. Ama mwana mudiki akaregererwa. Zvose izvi zvairatidza kuregererwa kemwana. Zvitadzo zvakakurisa zvakaitwa asi zvakaregererwa. Kana zvaitika kwauri, kana uri koko zvichiitika, Mwari anokudainza chiuya kekuti ane mufaro. Akakumirira baba. Waenda zvako kunyika kwawaenda kundoparadza pfuma yababa, kundoparadza zvinhu zvaMwari, undoshandisa mwiri waMwari pazvinhu zvisina maturo. Regai ndikuudze, baba akakumirira kuno. Baba akakumirira chiuya. Baba akakumirira kuti akumhanyire kuzokutsoda. Baba akakumirira kuti akupe mphete. Akakumirira kuti akupe sango. Akakumirira kuti akupe nguo dzaisonaka muimba yake. Kune vazhinji watakaona chakarashika kunyika, paakauya kuna baba totarisira, ndiye wanga nechipo chakadai changa chakatsikirirwa nemadhimoni. Semwanakomana uya wairarama munguruwe umu, kudya nekuata imomo
chipo chaMwari chakatsikirirwa mune zvakasvipa murima. Chiuya mwana wakarashika, dzokera kuna baba ngekuti ndiye akakusika. Iye azombokuregeri ngekuti ndiye akakusika. Ndiye ari muridzi. Iye akakupa pfuma kare, ukuiparadza ikoko. Chiuya kuti akudzoserezve pfuma iyoyo, akupe mhete. Zvinoratidza rudo rave pakati. Pfuma yatinayo tichadya tese, saka wechitopuwawo nguo dzaisonaka dzababa. Haleluya! Jesu akanaka, iye ane nyasha, iye ane nyasha. Amen. Andina kodzero yekuraswa, ndiri mwana womambo, ndakatengwa neropa rase. Andina kodzero